Muzita ra Jesu. Amen. Thank you. I'm so happy today. First lady kumba kwedu tawayatise nasi, she's here. Ini ndo anzo kudangu pachena. Prophetically andiona spanyama ndakaona kuti simbiyo. Apa mweya andizoona spanyama, I'm still okay. Site is she right? No, Munari right. She makes me happy. She's my friend, eh? Tinemwe program yatinoita inonzi Dare Machinda. Wateti chingodomoka so people will be asking, ukati yari kuzvinzwa here izvi? Ndandauza kuti ishamwari yangu iyi. Ndonosvika munonzwa kuti oh, mamuchitovhurika zvenyu. So we are a team, we are a family, we are a team. I thank God for your life. Yeah. I've got Pastor Rhodes as well, he's my friend. Man of God, God bless you. Mark chapter 14. Mark 14. Mark chapter 14. Mark chapter 14 from verse 3. Mark 14 from verse 3, and I'll read. Jesus was in Bethany at the house of Simon the leper. While he was eating there, a woman came to him. She had an alabaster jar filled with expensive perfume made of pure nard. She opened the jar and poured the perfume on Jesus' head. Some of the followers who saw this, they were upset and complained to each other. They said, "Why waste that perfume? It was worth a full year's pay. It could have been sold and the money be given to the poor." And they told the woman what a bad thing she had done. Jesus answered, "Leave her alone. Why are you giving her so much trouble? She did a very good thing for me. You always have the poor with you, and you can help them at any time you want. But you will not always have me. This woman did the only thing she could do for me. She poured perfume on my body before I die to prepare it for my burial. The good news will be told to people all over the world. And I can assure you that everywhere the good news is told, the story of this woman will also be told in remembrance of her." Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name, amen. Gift. But this kind of gift, it's a gift, it will revelation, not in common sense. Why? Naturally, you all know, when Jesus was born, my wise men wakauya nezipo. But the last gift, which is very important. Why? It is very natural. Kunopa birthday present. Azisi muremu iri natural kupa munu birthday present. Present yaka present kwa nemukadzu, it has to do with death. Naturally ukaona munhu nyangu ari kurwara kwamuti ndinokupa chipo checoffin, ungatotanga kupinzwa iyo mucoffin macho adi. Anything to do with death akuna munhu anoda. But mukadzi, I don't know where kwaakawana this revelation. She came, ne gift, it attached to burial. Azaita, checha ina kupresenta chipo. Ukariverenga zvakanaka from the other version, she was a prostitute who came with perfume. But gift yake ndo iri kunzi naJesu. Kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi uyu ngazvitaurwe in memory of her. Our God is a jealous God. Ahadi kushare glory nemumwe munhu. But panapa tiri kupiwa announcements yekuti kwese kuchaparidzwa vhangeri nyaya yemukadzi uyu ngaitaurwe, not in memory of Jesus, in memory of her.
kureva kuti chaakaita can also be the same negospel. Nokuti takadanwa kushumira evangeli, but iye wacho anoshumirwa ndiye ari kuti rimwe gore pamuchashumira yemukadzi muzoitaura in memory of her, which means gift yake it is so deeper. Haisi muremu, it is so common. A common rem, we celebrate the birth. That's why my husband vakauya ne birthday present, but mukadzi auya ne death day present. Jesu wacho asata abatwa, asata apuwa mosha, asata enda pamuchinjikwa, but somebody asata abatwa ne vamwe vanhu vese kuna akazvibata kuti ndiye is going to die. So this kind of a woman to me are so deeper in the things of the spirit. But the challenge she's also a prostitute. So you see, sometimes we miss things when we are too close to the things of God. The outsider will come in and grab a blessing. It is close to us. Jesus angari mumbama Simon the leper, and Jesus is the healer. Yet Simon was not healed. It is just recorded. Jesus akapinda mumbama Simon the leper. Kupora kwa Simon hakuna. Simon is the host. The host hana chari kuita. But munango visita umbaimo. So there are times you are too close to the blessing. But when you are too close, so what a waste. Dai perfume yatengeswa, yapiwa vanoshaya. That's giving as well. Dai zvatengeswa zvapiwa varombo vanoshaya. That's giving. Kunamata kwezvokwadi, the book of James. Kurangarira shirikadzi nevanotambura. So vanava vari kutaura futi giving. But giving now at this moment haina value. Yet it's good. Jesu arikutaiwa yamataure kupa varombo iri right. But chamusunzwisisa varombo munavo nguva dzese. So you are failing to understand timing. Giving Nyangwe yakanaka, the best result inowanikwa mu timing, not mu time. Nokoti munenguva nevarombo nguva dzese. But neni, for this moment in time, this is the only opportunity. Saka giving Nyangwe yakanaka, pray for God so you can understand the timing. Why? Because the value of the gift has a lot to do with the timing. Kuita chinhu Bibha rangu rinoti chimwe nechimwe chakanatswa munguva yacho. So timing ine nyaya. Ukatomitiswa uri mwana wechikoro uri kuchikoro. Zataura idzi ndine majokes, ndiri pastor kuroti. Ukamitiswa uri musikana uri pachikoro. Hakuna nokuti makorokoto iproblem. But ukangororwa, ukangonzwa kuti yabata unowedzera kuipusha makorokoto haana kana pressure. Why? Your timing. Ndo iri kukonzera then change yetitle kuti makorokoto kana kuti unobva pano. Zvinovengesa zvinogona kuita kuti udiwe ukazvita nenguva kwayo. Saka uchiona gona musikana mwana wechikoro ari kunetseka nenyaya yembereko. Hauite problem iyoyo uri kuchikoro. Ukangoona wane problem iyoyo, watoo problem iyoyo pachako. Kwete kuti une problem, utoriwo problem iyoyo. Why? Because your timing is not correct. Chimwe nechimwe Mwari wakatinatsa munguva yacho. So nyaya iri ndinoda paridza panapa ndeye giving, number one. Number two, the timing. Why? Nokuti zvataurwa nevarume vari wrong ava zviri mushoko, yet they are still wrong pa timing. Bhuku raJames rinoti kunamata kwezvokwadi kurangarira vanotambudzika, shirikadzi nenherera. Saka vati tikatengesa perfume tikapa vanoshaya tinenge tagona. Just nokubva taiwa hamusi wrong pa giving. Varombo muchange muinawo nguva dzese. To me zvakandipa imwe understanding kuti okay, nyaya yeurombo ine chekuita futi ne timing yekuti ndofanira kuitei panguva ino. Doing the right things in the right timing. We are believers. We believe in prayer and the power of God. He is a God of miracles. But ukanohodha magumbezi nguva yekupisa musama kana tika declare afambe. Vana vangatsveka nokuti haufunge. Let's be real, guys. Let's be real.
Because takapiwa mind na Mwari to think. Although you are a spirit being, unonomata Mwari mumwene muzvokwadi, unofana kufunga futi panyama. That's why utigona kupatsanura shoko parinoti, we don't walk by sight, we walk by faith. Yeti pakutouya mu road, we are walking by sight. So you have church. Ndisaka pa robot na mira, is sight, I see faith. Ndinogona kupatsanura the two. Unodi ungopinda kuti we walk by faith, not by sight. Unofa. What is killing you? I see faith. You lack understanding. God gave you the mind to think. So ukavisa thinking pangisa very spiritual, you can quickly die. Learn to balance the two. When avari two mumba mune problem one. Problem irimbo ndeye kuti masangana ma givers, but kune ma givers asina revelation of time. Barikuti aiwa daita tengesa tapa vanushaya. What a good heart towards the poor. But check the real problem. Timing. Saka Jesu ati kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi uyu ngazvitaurwe. Why? Munhu anoundestanda. Bible rangu rinoti the sons of Isaac were made commanders of Israel because they had the understanding of times. Because vaiziva what to do at what time to do it. They were commanders not because they were brave fighters. Understanding times matters. Namo I problem ombe ndengoti kumba kwasvikirwa kwacho. Ndekwa Simon the leper anorwara. Apinda mumba as guest ndi Jesu anoporesa, but nothing happened. Nyaya yatiri kunzwa isi ya Simon muridzi wemba. Tiri kunzwa imwe mienzi akauya kumba kwa Simon. But zvinondi challenge apadiki kuti you can be too close to the blessing. Ende chitorwa nemunhu ari kure. Because you are Simon the leper hosting the healer, but somebody is appreciating the guest auyamba mako. Well, the host, you are still quiet. That's why Mwari vakazoti kuna Mose bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene. Havana kuti bvisa shangu uye panzvimbo tsvene. He was already there. But the challenge yaida kuadresswa kuti agone kuva necontact, a touch with the holy ground. He was already there, but akapfeka rubber insulator yekuti haasi kuva in touch with the anointing of the house. So mumba ndema Simon, but nyaya ndiri kuparidza haisi yaSimon. Simon inongogumira pakuti kumba kwake iye achirwara hapana chakaitika. Yet ari mumba umu ane nyasha dzekudhila nesituation iyoyo. So there are times uri close nesolution inechekuita dambudziko rawinaro, but vari kugona kuwana the anointing and the grace in the house. They are visitors. Jesu ane nguva yaanobatwa oti pana andibata. Peter ndokubva ati no. Shona yakanaka munofanirwa kuti ndiri kubatwa. Vanhu vari kuuya vakawanda. But Jesu ari kuti aiwa andibata wacho pane zvaitika. Vamwe vari kubata but nothing is happening. Nokuti pana andibata ndoti ndanzwa simba richibuda mandiri. Kuti power ari flow nokuti wabata. Nokuti vamwe vaitobata. But there was a touch with the difference. A woman came by faith. If I may touch the hem of his garment, which means kutagone kubata the hem of the garment. Pane position ya anofanirwa kuita. She must bow. She must kneel. Nokuti augone kubata the hem while standing. Saka maibata vari mu standing position. So kneeling is a sign of honor, respect. Kureva kuti the anointing that you honor, you attract the virtue to flow into your life. Somebody don't and no problem newe. But understand that very better pachini chinonza anointing. Elisha followed Elijah. Akatipeyo double. Truly, akatosara akaita miracles anomupinda muremu ye double. Elijah nyakuzodzwa akakumbirwa double raasina ikaflowa. Akakumbira munhu akawana double, akapiwa naMwari akapiwa yakaringana isiri double. Handisi kuti Mwari vane zvishoma, ndiri kuti Mwari vane nyasha dzavanogona kuisa pavanhu zvokuti unogona kuignore munhu unozvitsvaga kuna Mwari. Iyo double iri kwaElisha kwete kugomo. Okay. Mumba dema Simon, but hakuna chakaitika kuna Simon.
You can have him in the house, or you can have him in the house. The grace can be in the house, but the personal contact, personal the virtue to deal with your situation. Mukadzi the issue of blood, anakubvira ataura dambudziko rake kuna Jesu. But anointing, it is so unique, it is so special to an extent yekuti anointing knows where the problem is. Nokuti mukadzi paakabata the flow of blood yakabva yamira. Haana kuti ishe ndiri kukubata ndine dambudziko rakati. Don't announce your problem. Be in a position yekuti the anointing addresses the problem. Problem yake yakaadresswa nezodzo pasina communication. Imagine Jesus asking, who touched me? Yet munhu wacho ane results. And I thought my results are no kuzivana kai. How can he ask, who touched me? Yet the woman is already healed. Yet hapana kuzivana. So kuzivana chaiko kunogona kuti muzivane sterek. And nothing is happening. But when you know how to take the grace from the anointing, even musingazivane nemazita usina kutaura dambudziko rako, you can still testify. Mukadzi akatopa testimony aporeswa vasina kuzivana. So sometimes munozivana, you are familiar, you are so close, and you wonder things are not happening in your life. Zvakapfura remu yekuti munozivana munotaura mese. Zviri paremu yekuti provoke the anointing. I've got friends. One of my friends anga business rake. So takasangana mtown ndobva nditi zvatoita mushe tasangana shamwari. Imbonditroka prayer. Already ndakamudza kuti azvishande. Shamwari yangu nditroka prayer. Prayer yacho haina kana respect, kangoriwo ka prayer. Iwo ari kunamatuka ndimwari wamasimba ose urungoda kari ka prayer kari kuitwa nemufesi wako. Asi chigemu chemafesi guys. Yes, we can be friends. But I was a friend yezodzo, or friend yemuna nezodzo. So sometimes you wonder, you are too close, you share, munotamba mese, and things are not happening. But the anointing, anointing. And the anointing is the grace of God upon anyone. So never go to provoke the anointing, is a principle more than you can go later. Jesus rimwezita anonzi life. I am the way, the truth, and the life. But Judas lost life, walking with life, eating with life. Judas akata suicide. Achifamba nemuchinda anonzi life. Akaluza life. Zvakadi ungoita kuti chitimu redu. Zvakadi ungoflow kuti mumo wedu munhu ari muchikwata chedu. No. Anointing in my principles. Ayo. Kana ndikatoda. But the principle is not kutedzwa. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akanzi ndodurira mafuta muzvitini. Zvitini pazvakapera akatobvunza vana vake. Bring me another vessel. Mwana ndokubva ati mavessels apera. Bible rakutoti and the oil stopped flowing. Anointing irepresentwa neoil. Inonzwa kuti mumba uri kucommunicate sei. Pavakangotaura kuti zvitini, the jars are no more, the oil stopped. Matauriro ako pamusoro pezodzo ane nyaya. Because some of us, for we are church people, gatsiwa nokudenga tiwa nokuchechi, wada kuzoenda kudenga. Sometimes we speak negative. Kumunhu watinotevera wacho, zviri common kuvanezvi. Ndine semoni yandangamboparidza kuti beware of wrong followers. Beware of wrong followers. They are still followers, but with the wrong mandate. Jesu aiteverwa nevanhu nezvikonzero zvakasiyana. Vane maagenda ari different. That's why zvakaita easy kuti vanhu vape Judas mari kuti atengese Jesu. Vakagara pasi vakaita research kuti pamadisciples ese ari serious nekunamata neakaendera mari ndeupi. Zati uyanda mari uyu kutera ake Jesu bati mukangomupa 40 anoipaza nyaya. So the Judas are just within the team. Sometimes we follow for a wrong reason. My wrong reasons are that seven kuita chinu. I'm sure I once told you. My father was very strict. I took to church on a Sunday, sadza upiwe punishment.
Saka ndakaipindira sadza nguva refu. Bona ndaitoziva ndikangoenda kuchechi sadza rangu kugarantii. Baba vachiti ndiri kurera vana muchechi, vana vakaendera sadza ravo. Was a personal decision yaunoita kuti ndakazonamata here, or I'm just whiling time. Zvinoita kuti boys riteere mabhebhi kuti chechi ine mabhebhi. Itori reason yakatokwana kuti jaya rinyatsopfeka so riti ndakwenda. Uyo azvinzwa uyo. Zvese zvatiri kuita izvi itori story zvayo. Munhu wake. Ikapera toonana. So beware of wrong followers. They are in the house. Jesu aitirwa chinhu chakanaka, they were not happy. So ndakadiscover kuti level redu rekukura nekuziva takasiyana. Saka hasi munhu ese anofara panoitwa kana nyaya yezvipo. No, achitomboita kuti munhu ese ati yes. Mumwe anenge ane zvikonzero, ane zvaanenge achiona. Komana perfume iyi nekudhura kwayo kweso. Usina mari ndonoziva kudhura kwezvinhu. Unoziva maprice neku kona kuba. Asara mwana munhu asina kana senda achiudza munhu ane mari kuti mari idai akadai. Yaikwana. So Jesu apiwa perfume inodhura, they are not happy. Mukadzi uyo haana kuparidzirwa giving. Haana kukumbirwa. She just came in. Maybe research yake, kana Bible said she was a prostitute, which means ane research yekubasa. Because zvinonyatso timira kuti mene ndeipi patimira. Chikazoya kwauri yato mistake, but chinowanzo timira. Because chavari kudai mari, ende vari kuda ane zhinji. Saka paakaona varume 12 vachitevera murume 1, chakati varume havanzotevera mumwe murume. Ukaona varume vakutevera mumwe murume oishasha chete. Uyu akasiyana nawo. Varume vanonzotevera vakadzi. But ukaona 12 ndebvu vakutevera mumwe murume uyu ane zvinhu zvakakosha kudarika zvinhu zvatinofunga. So akaisa value pakungoona naturally. Kuti how can 12 men follow this man? So she came in. She broke. Haana kuvhura, akapwanya. Mazuva ese aivhura. Why? Because it meant for marketing. Akaspray ovhara ochengetera tomorrow for another move for another guy. Because kusecha kwaari kuita perfume kubasa inomaketa akapfuura so vanonzi kuti papfuura munhu kwaya. Chirauro chekubasa. But now she broke the box. Which means ane imwe understanding yekuti there is no another man like this man. Vamwe varume ndinoona ndikaspraya zvikapera ndoenda pa next man. But when I see this man, ndakuisa value pana iye kudarika perfume. Saka chaakuita kuti ndibreak the alabaster, ndiri kutomuudza kuti ishe ndazviziva kuti hakuna mumwe murume kudarika imimi. So pamuri I'll do everything. Ndauya ndazvipira. She broke. Aritonzwa kuti haisi loss. Nekuda kwezvinhu she was spiritually mature, I'm sure. Because aritonzwa kuti haisi loss. Usapane pomwe pekuti kana uchiitira Mwari, maziviro ako aMwari ndo maitiro aunoita kuna Mwari wacho. Kana usina mutrust unongomurwa nemadhora kuti hauzonyanyunyura. Unosara wakabalance, hauzonyanyunyura because angakukuvadze. But when you know him better, there's a difference. Unotry zvechechi kutry zvekunamata kugoita anorevesa akuziva kuti kunzoko hakuna nyaya. It's only him and him alone. Sa even kana pakutoimba nekuomberera Mwari wacho haudi kupushwa, hauna maoko auri kureserve for tomorrow for somebody better. You know this is Jesus the life giver and this is my Lord. Kana ndiri pano ndichatambira Mwari wangu. So David as a king akaita mbiri yejive kudarika kutungamirira. Mamwe madzisesha nikuti akatonga akazodai David anonzi aiwa akajiva. He had the power to choose a choir. He had the power yekutsvaga youth inoimba kumberuku. Iye achitera kumashure ane akagadwa vanhu vachiimba. But akasvika palevel yekunzwisa kwaakabviswa naMwari kuti ini ndaifudza makwai, Mwari akandiita mambo. So ndakabva kujango
ndikaiswa mupalace. This move haina kuitwa neintelligence, haina kuitwa nema-connections. Why? Because danga ari ma-connections. Pakada kuzodzwa umambo kumba kwedu, I was not there. Nansi ngatombo qualify. Even my father, hawana kutrust kuti ndive pa meeting. So it's only the grace of God. So kana areka ichitakurwa ya Jehovah, akandibvisa kumakwai. Jive yangu aendera ne beat man. Iri mu understanding. Could I know where God took me from? Vamwe vari better vakabva pari nani. But kana ndiri inini. That was also a drive in me. Where pandakaita venture into street preaching. Because I also have friends and relatives. Vangu asiri happy nacho. You know those old days. Butsi yakaputika. Usina belt. Chituka paridza ukidziriza kudai so. Kana uine hama dzinokutsura. Because dzinongochitomakisa kwete kushumira. But chakandita keep going. I know where God took me from. (1996, 1998, ndaishanda kuMine and Tiger Reef. Kava Pama Ven, just 10 kilometers. Chenda Gokwe Road. My friends are still there. Bachiriko. Kamba kandaigara kachiriko. Mugodi wataipinda mine yacho ishiriko. One day I was going no paridza kubulawayo, then I took my family. Tasvika ndakuratidza vana. Fana vedu andeve kunoka. Ndo imba yegara dedi. Ndo mugodi wandaipinda. Vana vakatarisa imba. Vakati really, ndikati really makaburiswa munhu naMwari uwo. Dai asiri Jehovah tiri really ikoko. Hakuna friend yakandibvisa yakandirongera. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of God. Dai asiri Jehovah vana vangu, nokuti vamwe vangu vakatongwara kundidarika. They are still there. So kana ndakuitira Mwari, I make sure I break the alabaster. Andina basa kuti unoti kudi, but nokuti panandiri kuside uku, ndiri mukambake pamaina apa. You were not there for me. So kana ndakuitira Mwari, anditarise kuti street rank mubazi, I'll preach Jesus and Jesus alone. Aunduze control emafuta iwewe. Ndinoziva zvakandiitira. Wandakafunda naye akabva uya parenke kuwadzana. Swanziona wanje utengo wakuti makisa. Atanga da undikansela. Achida kukanzura chipo changu. Beware of good people who are not godly. Ngwarira vanhu vari right vasina Mwari. Because vanokudza facts havana revelation in the mind of God. Beware of good people who are not godly. Why? Because kwa unobviswa naMwari unokuziva iwewe. Dai usingatombokumbirwa kunzi imbayo, haustepi yekukumbirwa. You know where you came from. Bible rinondihambula panotaura nyaya yemukadzi akarorwa asiri kudiwa. Ainzi Leah. Seni Jacob akatomuka akati mandipa munhu asiriye, but haana kudivorce. Ndopanodira the God of Leah. Unomugara usiri kudiwa mukatochembera. Achitokudza kuti hausi type yangu muchitochembedzana. The God of Leah ndimwari ane musikanzwa zvekutodaro. Anongokukwanisa mumamarriage imomo. Akanaka wacho aidiwa, akatomirira dzimwe 7 years. Zvototi pa 7 years ainobvunza asina kunaka wacho kuti dzirisei kwadzimba asikana. Kana chinhu chiri chenyasha, you must learn to break the box. Dai waizvigona, dai waizvitenderwa hako. Ukafamba manerumtown. Dai waitenderwa kuenda netochi utarisa vasikana vakamira murodhi so. Unyatsona utarisa nevari kumba, unyatsona kuti panenge pakachinjana vana. Because iri team iri indarapa nze rakanaka kudai so. Vakuru kana zvazvenyasha, learn to break the alabaster box. Nokuti Mwari zvaakakuitira nepawava risiri zodzo nenyasha dzaMwari mumba muno. Unozviziva iwewe kuti zvekwenyu hazvitendere, hazvaikubvumira kusvika pawakasvika. Mafriends andakana nawo kuchikoro vaiyambirwa nabereki vavo kuti musatambe naTraimo munofurirwa ana kwaari kuenda. Kana vanhu pavaitaura kuti kunze kwaipa tisu taitaura, ndisana kunze kwaipa kai.
kunze kwashata unaita ipi tiso ana kunze kwaipa. But look what Jesus has done. When you control manje, no, with me, hakuna igona kutevera kwana ndaenda. Dai rusuru roko rwa Jehovah rakanditora ikoko. Chifenzi chiri kuunderstand kuti kugamuchirwa mu presence ya Jesu mwanakomana wa Mwari. Ndoda kucontrola kuti mafuta ka discipline kuda kunyepera. Also there are people nda kunyepera discipline mu church. Kana vari kunzoko vanenge vachirova baba unso not Muno mundu wamene kuchimboda so. Kungoti nje iri team irika imi alabasta yacho muri kupwanyira panze. Kune zvisina upenyu zvisina umwari ndopa unonyatsozikanwa kuita kwako cheko. When it comes to the house of God, akakupa nyasha dzewanano, akakupa mwana wako akabata value yechinhu ino understand kuti munhu asina chinhu ichocho. Value yechinhu inyatsonzwisiswa nemunhu asina. Uchiti mwanangu ahanzwe kuna ari kuti Mwari ndipei mwana, zvekuti anozonzwa imwe chapter iyi, Mwari ndipeiwo mwana. Zvekuti ahanzwe anonzwa anoita madrugs, Mwari ndipeiwo mwana. Iyi tinozotaura, but yandiri kuda chaiyo imba yangu Mwari handina mwana. Soko asina, I don't understand the value yechinhu chaasina. Iwo unazvo chino ukachijaira, it becomes so common and natural and easy to you. Zvinizvo zvinenge zviri easy for you. Wamusana nemunhu anokukumbira dhora, unyozofunga kuti saka zera iri shuwa nepaari apa dhora rinoshaika bhururu. Inyaya yekuti hausati wasvika level iroro. Tinofungudza vanhu vanotambudzika vana kukwana vakakwana kutambudzika. Bozi ukanyanya kutambudzika zvinonyanya zobatana kakusakwana so. Mufamba kuti unotokwanisa vanhu mutauna mumorisi wanhu. Maswere ukasaita mushe mulife mako unogadzirwa culture yako na poverty. Unonzwisisa. Nepo usikafanirwi kunzwisisa unonzwisisa. Learn to break the box. You know where God took you from. Iwe mu presence yema generals, ma disciples, ma apostles. Mausina kuinvite kwa iwewe. Pawatopinda Jesu hana kukudzinga ende vadzidzi. Unosati vadzidzi vangu are very stubborn to this level. Vaitombodzimga vana vadiki. What more an intruder? Kuti mukadzi akatopiwa grace to enter. Amupindwe ne type yako munana apostle Peter. Mune marenki ne levels. Nokuti paitombodzingwa vana vadiki. Svika Jesu anakuzoti regai vana vauye. Judas haditu wana. Apostle Peter haditu wafana mcheshi. What more iwe mdzimai wangu uya uzvako. Uri kuita nezve ndiwani. Saka chaakagona akangosvikira mutsoka dzaJesu mu worship. Akangosvika mukubreaka alabaster akatanga kuzodza musoro waKristu. Imagine touching the head of the Messiah as a woman in the midst of apostles. You must have grace to do that. Inyaya mbebiri ari mazuva edu ndichizodzwa musoro nechifeve. Ne Facebook ne zimselebu unokuwara. Ndi papa vaizodzwa. Vanhu vanobuda chechi. But akawanirwa grace. Zvimwe zvauri kutoita so kutozogona kutopa Mwari wakapiwa nyasha dzekutowana mari yacho. Usafungidzira kuti kwako kugona kupa wakagonerwa kunzi uwane. Nokuti kune vanhu vanotoda kupa vasina chinhu. Kutowana dzitori nyasha kuzopa it's another level. So usaise pride kuti because ndazounza zvakati. Ko unodi kutenda kuti ndakazozwaniswa naMwari zvikabatika. Learn to break the alabaster. Ka limit neka control aka uda kuchengetera ani mafuta. Uda zaitira anu kasaitira Mwari. Presence ya wapinda ipindwe ni type yako hii. Dai vakudzinga kare wakomana. But gift ya wakatakura nokuti ine link ne plan yepfungwa ya Jesu. Mwari vakuona uchiri kuuya moyo wako ne pfungwa dzako. Ndokubva vati uyu ndakumpa nyasha dzekuti inzwa. Imagine vanhu nyange vakataura against mukadzi uyu. Mukadzi uyu hana kutenderwa kudaira. Jesus answered them. May God answer your enemies.
May God answer your enemies. Iwe ramba uchinamata uchishumira mwari wako. Zodzora ukatenda mariri. Ngari taure kuma situations ako. Jesu ndiye akasimuka kati leave her alone. Ngava kuregedza. Musiye. She has done this in preparation of my burial. Mark 16. Vakaunganidza zvinonhuhwira on a Sunday morning. Vakaenda kugwara Jesu vakasvika asiko. Vakapiwa message yekunzi munotsvakirei vapenyu kune vakafa. The church is well organized. Isina revelation can also miss him. Vakaunganidza zvinonhuhwira, there were believers. Ana Mary. Vakaenda nezvipo vakasvika Jesu asipo. Giving food isina ma results. Why? Because they've missed him. Haiti kudi nezuva retatu ndichamuka. Ivo vakamuka vachienda nazvo nezuva ripi? On the third day. Which means when you miss the word, you miss the Lord. Nokuti the word is also God. Vakasvika kugwa siko zvipo vaenda nazvo. Saka namonzwa kunzi receive your blessing kana kuti you are blessed kana kuti favor hayo inopera yakadaro. And ndineka research bichana kuti kana vakasvika asiko vakasamupa zvipo kuti vadzoke nazvo kuvanhu vachiti tamushaya vanogona kunyara. Saka munongonyura makanyarara. Anazonzwa kuti vakazonzi tamushaya saka mafuta yenyu perfume vamushaya is not there but giving, but they are missing the right timing. May God give you the grace to know the right time. Zvimwe zvaunofanira kunge uchiita nhasi hazviitike futi mangwana. Kwete nekuti unenge wadadirwa. Jesu akatouya ari mwana aberekwa akakura. Kana akura ane zvaanoda zvaasingade kutambidzwa kana mawise men auya ari kachechi. Gold haaride kana akuenda pacross under perfume. That your timing matters. Ukaita sema wise men unouya negold aberekwa. Kana one revelation semukadzi uyu unouya neperfume yekuanointa body for resurrection. Kuda kuti your gift iri attached to timing. Rikanzoke kuna Genesis mbichana. Bible rangu rinoti maseasons akaiswa naMwari. Kune harvest time. Kune nguva yekudyara nenguva yekukohwa. Timing yako, it is so important in doing things. Zvimwe zvinhu zvari kuita hold to. Ucharamba uinazvo woenda nazvo musi weSunday ishe vanenge vamuka. Yeti vari vapenyu vakapa opportunity to kuna anyone, but only this prostitute came and broke the alabaster. Saka Jesu paanoti varombo muchange muinawo nguva dzese ari kuti learn to value the right things first. I'll give you an example. Mumba mukatopinda nyoka, the first thing to do is to deal with the snake. Than kuda kutsvaga kuti yapinda nepapi. Iwo chiisiya iri mumba. Woti padamboona kuti inombopinda nepapi chaipo chaipo. Unorumwa because uri kutadza kuunderstanda chinotanga kuitwa. First things first. Pane zvinofanirwa kutangwa. Anenge murume mukomana ada kuroora. Plan yake kuroora ndeyekuti ave nefamily. Maybe akatozudza ndikaita family yangu, I need to have 3 kids. Message iyo iri personal. Svika mukadzi auya mumba. Hauti wangosangana nemusikana murodhi makadiko sister. Ndiri kuda vatatu neni. Unosungiswa. Panovhurwa docket. Vatatu vekuita sei nani. Imessage yemumba tsano. First things first. Broro, time and chance are given to all. Ndopada ipapo. But hazvisi kumunhu wese kuziva kuti this is my time. Ndati time and chance are given to all. But knowing your chance and your time is not for everybody. It's a personal revelation. Saka dzimwe nguva mukana wako unotodarika. Kuti mukana wangu handina kuwana, wakauwana. And sometimes hazviitwe right season. Zvinoitwa naMwari at any season to create a right season. And I'll explain. Genesis 26. Isaac akanzi, do not go down to Egypt, stay in Gera. Kwaiva nefamine. Vanhu vaenda kuri nani. Ndokubva agara muGera. Mwari vakati plant. Ndokudyara akakohwa 100-fold. Advice yekunzi plant mufamine haisi good advice. God's advice. Beware kuti uri kufamba negood advice
usina God's advice. Akakowa mufemaini nokuti haana kuudzwa izwi rine chekuita nemwaka, akaudzwa izwi rinochallenge mwaka nokuti izwi raMwari. When I see the blood, I will pass over. Vhangeri rakanakira munhu ane makwai 3 or 4 anouraya wesarupa padhoo. Achangobva mukutenga 1 anoita challenge nemushumiri kuti baba wada kudzora kumashure, kuparidza vanoparidza zvavo, but marero avanoita so vanotisiya tanetseka mani. Vasanonzwa munhu anoita kuchechu unopedzisira wamurombo asi wakauya uri mhene kana. Zvinenge wakatouya wakadaro kaya. Ina handidi zvokunopfumisa mufundisi. Utone ability yekupfumisa vanhu iwewe. Ko unodi kuzvipfumisa. Wakazvimakirei? I'm sure my time is done. But surely, learn to break the alabaster. Why? I'll give you the major reason concerning to break alabaster. Jesu paati kwese kuchaparidzwa vhangeri, nyaya yemukadzi ngaitaurwe nememory of faith. Zvinongoreva kuti mukadzi uyu aitaurwa muJerusarema maaigara nekuda kweperfume inodhura achifamba maraini. Saka anga azvimaketa through perfume, but marketing yake was locally. Kunokuenga isingasvike munhu weperfume yake. No matter how expensive zvayaiva. Saka Jesu paati kwese kuchaparidzwa, nyaya yemukadzi ngaitaurwa. Jesu ari kuti chawaida paperfume is to be known. But perfume yako iri limited. Ukaisa pauri, you'll be known locally. Ukaisa pandiri, I can even marketing you in Harare. 2,000 years to come, they will still talk about you. Which means Mwari hatike chemundu mahara. Anoziva chikonzero sei uri kupa. Mapiro ako Mwari anoaziva. Namo yako Mwari anoiziva. Mari unotoida. Zvaunoda kuishandisa Mwari anozviziva. Asi shokorati kuchaparidzwa vhangeri kwese. Kureva kuti zvaida kuitwa nemari yako zvishoma. Than ukazviisa muna Mwari anokupa nyasha zhinji pashoma. Okay, I'll explain. Chinonzi nyasha zhinji pazvishoma. One day ndakaenda kuWestgate. Taida dining chairs kumbawa. So vanga vakaisa advert pa Facebook. So pa Facebook andina kuona musha. Ndavanonge iri kuita 600. Iyo achita 9. Ameno 9 na 6 so kandivhiringa sei. Tatarowa mota tine 6 tasvika kuWestgate. Machairs tiri kwada. Ndabuditsa 6,000. Ari kuita 9. The owner of the shop ndo time yakapinda ndokubva ani moresa. Ndonzi Tsano ka ndinzi mfundisi. Tsano muriseko Tsano ngati bo baba. Mazoti support ndati yes. But andakuona mushe pa Facebook. Sasa muna kuona mushe kuti kuti. Ndaanza ari kuita 9. Zvanzi wa man. Ava vapeya. Baba unozari pa 6 unodzoka nemachair e9. Kureva kuti Mwari ana kunditendera kuwana 9. Akanitendera kuwana machair. Unowana nyasha zhinji pazvishoma zvauinazvo. Than kuti unoita zvizhinji zvisina nyasha. Do you know what grace nyasha dzine value even in monetary form? Nyasha. Vane friend yavo mfundisi. One day ndaenda ku South Africa nebus. Then the guy saw me ndova ati aiwa zvitoti mubhadhari. Ende pese pachamira vanachidya chikafu ndiri ready nemi. Unoziva here kuti nyasha dzine mari yadzo. Ndaita nemwe munhu ndapinda mune shop nezo nditengerewo mufundisi. Ndati ne problem mafundisi. Hatiwanzotenga. Sa ichota I was joking ka. Ndikatomudza zvandakatofika ndakatongopiwa futi saka kutenga ndatone problem. Ndofunga kujaidzwa ndane problem. Ndiri mukati mekutaura problem yangu kuna akasvika achitofara kuti kana matouya pano ndotokupai zviri mushop mangu tikati muri kuona takajaidzwa. But one thing I know is just the grace. Sa ukaita competition nemunhu ane grace unopera mari. Ndo paunonzwa vhesi richiti uyai mutenge musina mari. Ishuwa tatenga zvakawanda. Patengwa zvakawanda isipo. Zvoti vamwe vanotozondibvunza chakaita mari inoti handina idea unzi uyu haadi kutaura mani mukoto wakachipa zvinhu. Mukoto wandinoziva inonzi grace. Ndo mukoto chayo ndo marketing nezvinhu baba.
Zvimwe zvausinombvira ufungidzira kuti ungave nazvo kumukoto unonzi Grace kune ma-GD6 kune ma-50,000 kune zvinhu zvakawandisa zvakuti with your effort and your power haugone kuzviwana. Samukadzi uchaida kuzvimaketa neperfume yake ndokubva ati pana Jesu tsve. Jesu akati inini wacho ndaakumaketa iwewe. Bo ndini ndine varume vese vachaparidza, ndine vadzimai vese vachaparidza. Ivo ndichatovaudza kuti pese pamuchaparidza kana marova muchinjikwa morova perfume. Mataura zita remukadzi kuti uyu akaitira Ishe zvakanaka in memory of hama yangu. Chipo chako chine kurangarirwa futi kwako. Usati kana wapa chipo ona sekunge warangarira munhu. It works the other way as well. Ndo mune kurangarirwa futi kwako. Akapa Jesu perfume, iye akapiwa nyasha dzekuti kusina kusvika iye ne perfume, favor yeupenyu hwake nenyaya dzake inosvika. Chipo hachiende, chipo chine tsika yekutakura nyasha kwachaenda ichidzora kumashure. Akapa perfume, haina kupera yakadaro. May God remember you. Paunoendesa chipo chako, Mwari ngaarangarire matambudziko ako nesituation yako. Mwari ngaakurangarire. Gift iyoyo ngaishumire pamberi paJehovha. Do you know that Cornelius was a Roman centurion? Vangeri pamazuva aiparidzirwa kumaJudha bedzi. That's why Mwari vachida kutotuma Peter kuna Cornelius. Vakatanga vamupa vision yemhuka dzisingadyiwe. Mwari vakamuti chandanatsa iwo ndiwani unoita naro. Vachida kuti kuparidzirwe munhu ari kututsirwa senyoka, outcast. Why? Cornelio, chipo chako neminamato yako zvasvika. Minamato inoenda kuna Mwari direct, zvipo zvinoenda kuvanhu, but zvine tsika yekusvika pamwe chete. Just imagine. Giving is a thing chinotora wrong direction to make the right destination. That's why kwauri chini challenge because haugone kuzviinterpreta. Giving is a process that takes wrong direction to make the right direction. Saka Mwari vakati zvasvika, but hakuna chipo chinoenda kudenga. Chinoenda kumaraini. Cho chasvika kudenga chiri kumaraini iko. Zvasvika. Giving a slows. It's a spiritual thing. Chino attract a blessing. It is spiritual. Namana ana kuziziva kuti uya atevera kuzotora hembe dzangu, atora matambudziko angu. Achitodzokera zvake kuna Elisha, akanzi watevera futi kuna Namani. Naigeas, zvaiva pana Namani zvava pauri. Uyapiwa hembe kakwete maperembudzi. Saka uchiona, when you give to the higher grace, there's a spiritual issue required address kwa maperembudzi. But giving ikaenda ku lower grace, iwe kunonzi kumpedza nama usiku kunopera namo, inopera kwadzinobva. Low yacho giving iri stubborn zvekutodaro. Abraham akawira mutsoka dzevatumwa, kana ndawanirwa nyasha, uyai muzodya kumba kwangu. Iko kudyirwa inyasha ira kuma. Ivhesi ndeyekudyirwa kai. Kana ndawanirwa nyasha, uyai kumba kwangu mugeze tsoka mudye muende. Vadya ndobva vakuti ko pakamira sei pano. Gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Mwana wako anogona kunge ari muchikafu chiri kudyiwa. Wakaviga Isaac muupfuna nhasi. Kana ndawanirwa nyasha yekudyirwa. I'll give you the last revelation, then I call upon the prophetess. Unaziva here kuti ngirozi padzakauya kuSodhomu neGomora. Pane shasha yakatora vanhu Lot ikaenda nawo kumba. Vatumwa vauya mumba ndokubva vada kubatwa because vanga vamagei vana vachida kubata vatumwa. Lot akati I can offer you vana vangu nokuti vana vangu imhandara. Varume ndokubva varamba. Kuramba kwavakaita ndo yakava assurance nokuti vatumwa kwakasvika ripoti kudenga kuti Sodhomu neGomora yaipa vanhu dzavangochana. Saka denga rakatumwa vatumwa kuno verify. The only way to verify kunzwa vanhu vachiofa vasikana vachiramba vachida varume. Kuti giving was a way yekuexpose wickedness. Unozvinzwa mira nzokorore. Vatumwa 3 pavakauya ukariverenga zvakanaka from Genesis 18. Zvanzi we are going down to verify the report of Sodom.
we are going. Kuroti mwari wedu aite zvemakuhwa. Adama V11. Saka akatumwa kuti endai ipapo munoona because vana kunovharana pasa. Vatumwa vauya ndopa vakanzwa munhu achitoti mabhebhi ndiwayatorai. Vakati atidi toda varume. Ndobva vati ishuwa. Kurati chakaita kuti chokwadi chibude giving. He offered the girls and the sodomites rejected. That was the answer. So sometimes giving, expose your enemy. May God defend you. Pachipo chako ngachitaure situation yako. Jesu akatarisa offering basket akaona macoins abviswa neshirikadzi. Shirikadzi nemacoins. Ushirikadzi kufirwa idambudziko. Paakaona macoins akaadresa shirikadzi. Chipo chako chinoita kuti nyaya yako imbotaurwa nezvayo. Okay, practice makes perfect. Imbodzidzirawo kuzvipa. Nokuti wewe chaiyo ukaona wakudya banana warwara ende watengerwa. Fair ukwani life yako akatoimakawo zvako. Rega nditangire kulevel iro. Unoti ukabvunza ngore mabanana kuti mabanana mari $8. Woti wadi kuita 10. Hey! Unoti uchiri kure. Unonzwa loss sokuti udye unonzwa loss. Maybe that's why African culture. Ndeyekuti munhu akarwara miserwa mafruits. Tinotoziva kuti kana ari panza haadya zvita. Uyu apple, iwewe apple. Unonyepa. Imbofunga kuti wakapedzera rini apple. Saka ukatorwara toziva kuti panza apa uyanzoita mafanizi nemari yako. Tinotevera nezvinhu zvawaifanira kunge uchidya panzi. Hatina culture yekugona kuzvipa. Saka culture yekuzopa, it's another story. Murume wokuti akapa mukadzi mari kutopa mukadzi $5 kuseni unodzoka manheru yakasungirirwa so. Andozokubvunza kuti yanga ine urongwa here. Andozati haupiwe munhu mari ine urongwa. Practice makes perfect. Dzidzira kuzviitira. Dzidzirawo kuda zvakanaka. Perfume inodhura, apiwa sei perfume inodhura. Munoziva mari yemaperfume anodhura. Ishe munawa muna zvamuri kuita. Outside akauya aonererwa ada kutokanselwa. Nobody must stop you in thanking God. You know your life very well. Vamwe vanonge kuwesta. To some it's a waste. To some it's a deeper revelation. Yezvakaitwa naMwari ari mupazudzo remumba muno. Sausazoti atoita irasikana. Zvinoita here. Is it okay? Check your life where you came from. Check what the grace has done in your life. Motivatewa nezvaitwa naMwari muupenyu hwako uri muzodzo remba ino. That must be a drive for you to say, God, I thank you through your servant. With much respect and honor, Kumbire prophetess, you can come, woman of God. So she will stand here and we open the floor. From the Bible, it was a tradition. It's good for you to come, but and bless her. And may your gift speak on your behalf. And may the anointing address your challenge. The virtue gonna kubata zozo rino address the situation yako. Maybe the choir can also sing in this process. We are coming to offer our gifts, but so you can sing for us, and you are also allowed to give also the choir. Let's honor the servant of God. Let's appreciate the grace of the house. Because it's a challenge with an outsider can appreciate. It's okay. Let's be partakers of the grace. Let us be partakers of the grace. When you are not mature, you just say, it's okay. Let me be a partaker of the same grace. We are close. I refuse to the spirit of Simon the leper. Could you still go back with the same challenge in the presence of the anointing? Because you don't want to partake the grace. Woman of God, thank you. So we just sing.
Thank you so much. Thank you so much. Nona iwe hamaye pechko kisatsenewe uritsimeri singapi haiwani nona iwe uri hamaye pechko kisatsenewe uritsimeri Departments. I know departments also have got presents to give to the woman of God. Departments, let's bring our gifts. Departments, let's bring our gifts. Hey, Aiwa musukufara pazuva rakakosha kudai. Madzimai muri kufara here uko? Hallelujah. Proverbs 31 woman. Oh yeah. Oh yeah. Hallelujah. Our prophetess, our mother, our mentor, we honor you. We cherish you as the Proverbs 31 woman of valor.
tinokutendai amai, makatidzidzisa zvakawanda. Iyo giving iyi takaidzidza pakatanga zvemahouses. Amen. Amen. Zvaita sezvinorema, zvichiita setiri kupushwa tichinge tiri kurwadziwa. Little did we know kuti we are crushing the alabaster box. So kutaura kwazvaitwa nemuparidzi. Hallelujah. So as houses prophetess, we wish you a happy birthday. May God continue to use you in a powerful new way. May the anointing overflow in your life. We pray for more grace, more anointing, more favor.